Haleluya. Ndaitaura some few weeks ago, vanouya pano makandinzwa ndichiti inini musangano weZanu PF wakatenga motokari nyowani dzekukapenesa munyika isina marodhi. Vanhu vari kunzwa maspeech evanhu vakadaro vari kuti kudii nazvo? Motikari idzi dzatengwa nemari yamawana kupi? Nyika yakanyenama zvayakaita izvi. Zvipatara hazvina mushonga, maambulenzi akafa, mvura iri kunwiwa nevanhu vemuHarare ine tsvina, magetsi ari kudzimwa, zvikoro zviri kudhurisirwa, mari mumabhengi hamuna. Mubereki ari kuti aswera achishanda kubasa achida kutambira mari orara futi ari muqueue kuti atore 30 dollars yema 10 cents pasvondo kubhengi. Ndopamunotenga motikari nyowani yekukampenesa. Andiadmire zvinhu zvakadaro. Ende ndinogara ndichitaura kuti ndakuda ndiuraya futi ndiuraye. Ndiri pano. Asi kumbotizera ndiparidze muguru ndoparidzira pano. Ichokwadi chatiri kutaura ichi. Only a fool admires such serious abuse of national resources. Only a few, a fool admires that. Hakuna munhu ane dzinokakaritsa anoadmire zvinhu zvakadaro zvekuti chief ari kufamba nemotikari nyowani muruzevha rune chirikadzi dzinokwanisa kuendesa vana kuchikoro. Kiriniki yemuruzevha yakavharwa, chief akatengerwa motikari nyowani. Ndeyei? Yekutenda chief kuti akachikidzira vanhu. Vanhu vakavhota nekutya vasingavhote zvavaida. Handiremekedze zvinhu zvakadaro. Ukauya nemotikari nyowani kwandiri, ndoda kutanga ndaziva kuti waiwana kupi mari yacho. Ukatadza kutsanangura toti haindai zvenyu nemotikari yenyu. Toda kuziva kuti chauinacho ichi wachiwana sei. Politician anoitwa MP izvezvi kune maMP manyowani uchaona kuti mwedzi haupere vanotengerwa mabrand new vehicles ekuita sei nyika yakaita zvayakaita izvi ndeyekuita sei inyika yerudzii isina mugwagwa inyika yerudzii?